The 80th anniversary victory day. Mutungamiri wenyika yeZimbabwe ofayo wako. Uko kuonekwa kunzi is right now kwaariko kuMoscow. Panguva ino pane mapictures ari kutendera emutungamiri wenyika aiwa achikotsira aiwa achiratidza kuti maybe anga kaneta or he was sleepy or something else. Zvaita kuti macritics ake atowana pekumubatira. Toona kuti vanhu voya vachiataka mutungamiri wenyika vachiti aiwa izvi we do not expect him kuti mathousands they are being paid for kune munhu anozosvika chinovata kunsana vina mashuka mudanyi wapana bro subscribe like kuti wanzoteera ikona tivina paende ari tifadze mera budanyira chiti dear Nick Mangwana, why would you post a picture of your boss dozing off at a dinner for world leaders? What a poor sense of optics and extreme disrespect by the information. We need new leaders. Ndomashuka muda panapa atona kuti aiwa right now Nick Mangwana aiwa onzi opisira apo posta picture yemutungamiri wenyika aiwa achiratidza kuti is dozing off kana kukotsira zvashamisa vanhu vachiti in front of the world leaders. Vatoona kuti even some leaders vari surrounding him, they are active, they are alive, even their heads they are raised up, but mutungamiri wenyika aiwa his head is raised down. Mashoko ari kubuda panapa panguva inoi paruka achimufaya Nick Mangwana, and then on the other hand they also firing mutungamiri wenyika achiti how come, what was wrong, what was happening. Mashoko kuti people vanotiwo interested. Tinopinda mukome section vanomudanyura vachiti panorwara pacho soka apa age is catching up. Vanobudanyura vachiti the prayer for food was too long. Vanopinda vachiti unourayisa munhu rega zvivikane. Vanopinda vachiti ko ayo ma-earphones here. Vanopinda vachiti sleeping sickness. Mashoko anouya achikomendiwa nevanhu pamusoro pechitiko ichi. Mune comment section mendudza mafungiro enyu. Saka vanosubscribe like, hit on the bell.